I am a girlfriend. Baba pavakanditora vachindiendesa kumusha kwavo kuti ndiende kunogara namai vavo. Saka pandakaendeswa kumusha uko ndakaendeswa ndine hanzvadzi yangu tiri vaviri. Baba bva vazotora hanzvadzi yangu bva ogara nayo. Ini vandasara ndina mbuya ndichigara navo. Saka grade 2 yangu ndakazopedzisira ndiri kumusha ikokoko ndichigara nambuya. Asi magariro andaka upenyu hwangu hwakatanga kuchinja pandakatanga kugara nambuya. Grade 2 yangu ndakapedzisira ko ndakaipedzera kumusha ikoko ndaipedzera kumusha ikoko baba vakazondi transfer kwakundiendesa kuti ndiuye ndigare muno muHarare ndichigara muno muHarare vakanditsvagira nzvimbo pachikoro chinonzi Tsungai ndikadzidza ipapo ndakangodzidza temi imwe chete ndadzidza temi imwe chete vavandichinja futi vandiendesa pachikoro chainzi Chipembere. Ndiri pachipembere ipapo. Ndichigara nababa. Pandaigara nababa ipapo. Ndaigara nababa namaiguru. Maiguru ava. Ndo mukadzi wababa wekutanga. Vaindichengeta. Maiguru ndandisina dambudziko navo. Asi kuti ivo baba. Ndo vaiita kakundishungurudza. Vachingoti nyangodai vakandiona ndikavatarisa kudai. Vaindisvipa. Baba vakazonditora ndiri pamba ipapo vakandiisa wardrobe ndichigara ku Old Highfield vakandiisa wardrobe ndikagara kwe 5 days mai vangu ameno akavaudzavo kuti mwana wenyu hasikuwanika vakabva vakwira kubva kuchivhu mvauya pamba papa ina baba vavati fanwe mauzi ndauya kuti ndirikuda mwana wangu. Baba bva vataura vakati Alisa akatiza pano pamba. Zvikanzi kana akatiza wakadii kuuya kondudza sezvo ine motikari. Wakadii kuuya kondudza kuti mwana hasikudini hasikuwanika. Baba bva varamba vakanyarara. Saka mai ndopa vakabva kuti ndakuenda kumbizi police station. Mai vakabva vaenda kumbizi police station komangara kuti mwana wangu Alisi handisi kumuwana anogara nababa wake. Nguva yakauya mai vangu. Mai vangu anonzi Priska akahombe. Vakafa zvavo izvozvi. Saka pavakauya mai nemapurisa vakasvika inini ndaburitswa ndakaiswa pagedhi. Saka mai vakaedza kundibvunza kuti wanga uri kupi. Sezvo baba vanganga vandiudza kuti usataure kuti ndandakakuvharira muwardrobe. Handina kuudza mai izvozvo. Ndakangoramba ndakanyarara. Mapurisa vakaedza kundibvunzurudza. Ndikaramba ndakanyarara. Baba mva vabvunzwa nemapurisa. Zvikanzi baba mwana ari kubva kupi kaenda ngwere kana asvika pagedhi. Saka ipapo ivo mapurisa. Mapurisa pavakangobvunzurudza baba vakabva vangoenda. Mai mva vati ndakutora mwana wangu. Ndiende naye. Baba vakati hazviti kuti utore mwana wako. Mwana chirega ndimudzorere kumusha kunani kuna ambuya nekuti ndinenge ndirikutadza kuirana naye ndakabva ndadzorerwa kumusha ndakabva ndadzorwa kwakangopera mazuva mashoma shoma vandadzorerwa kumusha ndadzorerwa kumusha kudaro ndakatanga kuenderera mberi ne grade 3 yangu grade 3 yangu ndakapedza grade 4 baba grade 4 kudaro baba vakatenga imwe yadi imwe nzvimbo yavaiti vada kudyara magamti. Takaenda kuyadhi ikokoko nababa ndiri mumotikari Peugeot yavo yeblue. Ndasvika ikokoko nababa. Baba vakandiratidza vakati Alice ndiyo nzvimbo yatatenga iyi yatoda kuti tidyare magamti. Handati zvakanaka ibaba. Saka ipapo hapana chavakaita. Takadzokera kumba. Takaita ndofunga svondo rese tichiuya muyadhi imomo munana nababa. Saka tauya na
rimwe rezwa pamazuva aya baba vakabva neni pamba kumapasti 2 tikaswera tiri muyadhi imomo tasvika ipo papa yadhi ipapo vakatanga kutenderera neni muyadhi imomo vachityora imwe miti yanga irimo inini ndichiitawo zvimwe zvandaiita kudzamara kusvibe kwasviba kudaro kumapasti 7 baba vakanditi Alice uya kuno bva ndateera kwavaienda bva ndasvika Vandashika mvandarara pa vanditirara paguva apa. Vakanditi bvisa hembe, vandabvisa hembe. Ndabvisa hembe kudaro, mvandarara paguva. Ndabvisa hembe kudaro ndakabva ndabvisa neburugwa. Vandarara paguva vanditi tsamira burugwa rako nehembe, vandatsamira. Saka ipapo baba vakapinza ruoko muhomwe yawe yerudyi, vavatora mushonga. Mushonga weround weblack. Vavawisa kuzasi kwangu. Vavisa kuzasi kwangu ivo vakadzikisa burugwa ravo vadzikisa burugwa ravo vavapinza chinhu chavo pandiri pavakaida kuedza kuda kumanidzira ndakabva ndaridza mhere baba vavavhara muromo wangu vachiti iwe haufani kuti uridze mhere ukaridza mhere ndikanzikwa nevanhu ndokuuraya saka inini handina kuridza mhere vavadzokerera futi kechipiri vachida kuedza kupinza chinhu chavo vandaridza mhere vavanditi Alice ukaramba uchiridza mhere vanhu vakandinzwa ndichapedzisira ndakuuraya kechitatu ndopavakabva vamanidzira vamanidzira mushonga uyo bva wapinda mandiri vapedza kuita vavaburitsa mushonga uyu nerwako rwavo rwerudyi bva wandibatisa mushonga uyu bva wandifemedza zvakare mushonga uyu mushonga uyu bva udzorera muhomwe bva vanditi chipfeka hembe bva wandimutsa ndamuka kudaro vakatora ropa rekuzasi kwangu reumhandara ndekuti mumota mavo ndomami nezigate rakaririmo mumashure zigate iri rakasungwa nejira dzvuku rakafukidzwa nejira dzvuku rakasungwa nejira dema ndopa vakatora ropa iri mvo varizorera pamusoro pejira riya iri riri pamusoro pegate richipinda mugate vapedza kudaro vakabva vanga vaine 5 liters yemvura mvo vandibatsira kugeza makumba angu kugeza zvidya vapedza kundigezesa vakabva vandipfekedza hembe burugwa vandapfeka ndega mvo vanditi mwanangu mhiko dzandaisa pauridzi imhiko dzekuti hauchafa wakarara nemumwe murume kunze kwangu kana kuita mwana hauchafa wakaita mwana nemumwe murume kunze kwangu hanangoti zvakanaka ibaba baba mvo vandibata roko mvo vaenda neni kuti kumota tichienda kumota vakandudza vakati mbuya wako usavaudze kana shamwari dzako usadzudze kana ukangozvitaura chete ndinokuuraya ininiwo zveshuwa handina kana wandakataurira ndasvika kumba mbuya vakabva vandipasadza bva ndadya bva kuti chiendaworara bva ndarara baba ndopa vakazoti mangwana acho bva kuti ndaakudzokera kupi kuharare bva wadzoka kuharare ini ndokuti ndaigara naambuya saka ikubvira ipapo baba pavakandibata vakanga vakuya svondo rega rega kumusha vachiuya svondo rega rega uri musi Friday yega yega manheru saka ipapo ndakangoti gare gare handinambopedza svondo tete bhiya bva vauya hanzvadzi yababa bva vauya amaibvute pavakauya amaibvute mbuya vakangonditi Alice gadzirira hembe dzako uende natete vako ava maibvute uende kogara natete vandagadzirira hembe dziya mangwana acho vatakwira bhazi vataenda tese natete magarira angu natete tete vanga vakugara vakangondi zvezvi zvekugara vachinditeera vachinditi kwanzi izvoni haufanirwi kuti uite shamwari kana kuenda kuchikoro kwandaiita vakanga vanditsvagira pachikoro chainzi danga reschool chiri mamutare imomo ndaiti kana pakuenda ndaigara pajena hospital ndopandaigara padzimba dzejena hospital ndaiti kana pakuenda kuchikoro paenda inzi usafambe nevamwe ndaifamba ndega pakudzoka kuchikoro paenda chingofamba ndega ndikabva kuchikoro ndaingosvika ndopewa chikafu ndosuka mapureti asi kuti nditambe neshamwari ndasingatambe neshamwari ndaigara pamba ipapapo ndotamba nemwana wavo ndowandaitamba naye saka handina kupedza futi temu ndiri ipapo baba vakabva vauya iko kujena hospital kwamutare bva wanditora bva wandidzosa futi kupi kumusha kuti ndigare naambuya handatanga kugara naambuya ndichigara naambuya ipapo ndakatanga kuchiita musikanzwa yevakomana saka pandakatanga kuita musikanzwa ipapo ndopandakambva ndaita nhumbu yemwana wangu wekutanga saka pandakaita nhumbu yemwana wangu wekutanga akatanga kuona kuti ndine nhumbu ndaambuya
mbuya baba pavakauya vakauya iri Friday, Saturday achibva wandibvunza kanzi harisi une nhumbu, ndikati ukambva wandibvunza kuti ndiani, ndikataura muridzi wayo, vakati handisinei nemuridzi wenhumbu. Ndakakutaura kuti haufanirwi kuti uite nhumbu, urare nemumwe murume kana kuti uzvare mwana nemumwe murume. Vanangoramba ndaramba ndakanyarara. Vakangonzi mhai, mwana wenga achigare pano. Vandagara ipo pamusha ipapo. Ndagara ndiri pamusha ipapo, nhumbu yangu ndakasvitsa 9 months. Vandazvarira mwana wangu kuodhi Mutare. Ndazvara mwana wangu kuodhi Mutare. After 3 months, after 2 months, dzekuzvara mwana wangu, mbuya vakandibvunza. Vakati harisi ropa richiri kubuda here? Ndikati riri kubuda. Zvikanzi parinenge rabuda, wozondudza. Ropa rakamirawo zveshuwa kwatopera 3 months. Rapera kudaro, andazoudza mbuya. Ndikati mbuya ropa rapera. Baba mvo wazouya riri svondo rimwe racho. Ropa rangu rapera. Baba wakanditora huri usiku, kuma past 7. Pane pa kitchen yedu iyo yekubikira iyoyo, pane guva riri kuseri kwemba. Ndokwa vakaenda neni. Vakanditi siya mwana pasi, vandasiya mwana. Vataenda panze. Taenda panze vakanditi visa hembe. Vanda visa hembe. Vawati visa buruko, vanda visa. Vawati rara paguva apa. Vanda rara paguva ipo paipa. Vawanditi tsamira hembe yako neburuko, vanda tsamira. Iwo vawati visa futi mshongo wawo uya urumu wangu ya rujiki. Vawandi isa kuzasi. Vaisa kuzasi. Vawapi nzachinu chao. Vawandi vata. Vapi zaundi vata vawapi. Visa futi mshonga uyo, vawandi batisa mshonga uyo, vawandi femeza, vawadzora mshonga uyo, vawati, ndadzore la miko zangu, zandaka za wakangu wa visa, ndaka kutawalo tofano, uturare na mwa murume, kunze kwangu inini. Ndikata, baba, ndicha zhita, kanza ofano, uturare na mwa murume, kana kuita mwanane mwa murume. Ndikata, ya shwakana kai baba, shukanzi shanda kuita hivi, ndika ngo zhinzi kwa, ndino kuuraya. Andina kana wandakataurira kana shamwari nekuti kubvira kundivata kwavakaita baba handisisina shamwari yandisa kwanisa kuti ndambe naye ndaingogara ndiri pamba ipapo. Saka baba vapedza kundivata kudaro ndakabva ndapinda mumba imomo. Mbuya bva kuti chitora mwana wako uende kuurara. Ndapinda mumba ndairara nambuya mubhedhuri mumwe chete. Na mbuya, mbiyo baba wangu wakanditengera mbedo wangu, mbedo wangu wangu wakusaidi reku window, wambuya uri kusaidi huko. Sa, pakatipa ini passage, vandavata, baba vairara spare yangairi panze, ndoya vaivata, ndoti zimbai zizaziri 3 rooms. Saka, taka baba waka vawaskwela ili Saturday, shondo baba vawazokera. Vazo zokarimwe shondo racho, ipo papa wanombo jamba, vazo zokarimwe shondo racho, ivo baba, vadzokari mwesvondo racho ivo baba. Vakadzoka iri Friday manheru. Vadzoka iri Friday manheru. Baba vakasvika kuma past 11-12. Ndakazongonzwa mbuya vangu ndizungusa kanzi harisi muka baba wako vauya. Ndopa ndakamuka zvikanzi ndovesa moto. Sezvo muri wangu watata siya manheru. Wanga urimo kanzi ngobika sadza chete vandabika sadzaria. Vandapa baba. Pandakapa baba sadzaria iri. Ndopa kamva panzi na mbuya, iwewe chitora mwana wako, upinde mumba, kana wapinda mumba uvise magumbeza hako, wavisa magumbeza hako, doto urari mdining, usasarara mbedroom, ndikatazwa kana kai vanango shuka andavisa magumbeza vandarara. Ina ndakango siwa baba wari mumu kitchen na mbuya, ya nazo zote waka wea mguwai. Saka mwana wangu wakangu tangoti, mbuya wakangu wandi zizi sotu kanzi wa mwana shiri, anenga hatota. Saka ipa hapo ndakava ndabata napkin ili mwana wangu vandazwa rakatota. Vandata, ligaindi tore napkin. Pakutora na, pakuti ligaindi pindi mbandi tore napkin. Dupa ndakashuka baba wari pa msoro pa mbuya. Vakarara na mbuya. Pandaka vuraduo. Saka pandaka vuraduo hapa baba waka vuandita. Ah, Alice. Waka vuati. Mai, mwana wu ya kankwara wu. Uwone ya kundikanganisa. Miko zangu, zandiku isapa muri. Isu anishiki nandaka vata nini. Ndi baba waidaru. Baba wakangu wakatundi bata roko. Baba wakava pana mbuya. Mbuya wakabuwa mukao. Vamuka ipapo. Baba mpama taivata. Mami ni demo raka riripo. Raigara kuseri kwe do. Demo hii. Rainzi kana tashikiru one munu. Mbuya vaiti muni yetu. No, rahariri wipo nile kuti. Tika shikiru wane munu.
Mbuya vaiti nwanorwisa munhu nedemo iroro. Baba vakabva vatora demo iroro ndoravaida kunditema naro. Vakati mai mwana uyu ndakutotema, mwana uyu akachenjeresa, hazvichaiti kuti tigare nayo pano pamba. Mbuya vakati aiwa, usadini usamuteme, inga kanya kumuvata kwese kwaunoita hana kana munhu akamu waakambotaurira zvokanzi aiwa ndakutotema. Uyu mbuya vachiedza kubvutira baba demo. Mbuya pavakabvuta demo vakati aiwa usamuteme, zvishu havana kuzonditema. Ipapo baba vakabva vandisundumidza kubva mubedroom imomo andapinda mudining mami nemwana. Banda baba mvo wanditi chirara. Iwo baba mvo wabuda mvo waenda kuspare yavo iri kunze. Mangwana makuseni vandafumuma umuka ndakangobereka mwana wangu. Pandaida kuti ndinhonge mugomo kuti ndiende kutsime. Baba vakabva vauya zvikanzi Alice, ndoda kuti ndikuurai kuti ugare panapa nezvawakaona hazvichaiti. Mbuya bva kuti aiwa ndakakuudza fanero. Mwana uyu chirega kudini kumuurai haataure. Saka ipapo ndakatomboridza mhere yandakaridza. Zvekuti pane muvakidzani wekumusha kwedu mhere iyi akainzwa. Akazondibvunza kungoti akashaya mukadzi wacho iyeye. Saka baba vakabva varegera kunditema zvakare. Mbuya bva vangoti musiye, vandisiye vandanonga mugoma wangu vandaenda kutsima, ndadzoka vandaita basa rese vandapedza. Baba ndakaswera navo pamba ipapa, ini handina kwandakaendawo kana iwo mbuya hapana kwavakaenda, baba hapana kwavakaenda, takangoswera tiripo pamba ipapa. Musvondo yacho baba vakabva vadzokera. Vachidzokera iwo baba, ini ndakabva ndaba mari yambuya. Maria ndakabaya mbuya yanga iri mari yebhazi. Ndikati nepamba panapa hapachaiti kuti ndigara, ndinowa ndakataurira. Mande yacho ndakabva ndangokwira bhazi rangu Matongo. Ndapinda muHarare. Ndapindamo uno muHarare ndakatanga kugara pambare pamusika. Ndakagara pambare pamusika 3 months, 3 kana kuti 4 months. Ndudza ndakagara ndiripo pambare musika. Ndichigara ipapo ndakangoerekana baba vasvika. Ndiri pambari pamusika, ndichigara muwaiting room. Vasvika kudaro, vakangondita Alice uya kuno, vandatakura mwana wangu nebhegi rangu. Vataenda kumba nababa kupark town, ndokwavaigara, ndokwakuine imba yavo. Vatatanga kubva vandiendesa kumba ikoko. Ndasvika ikoko, vakangonditi hembe idzi dzainadzo dzese idzi ngaabvise. Aga dzipinde ngadzinyikwe dzipi mulondri. Ndapinda mulondri vandangonyika hembe dzangu. Ndapuwa dzimwe hembe na maiguru vandapfeka. Mangwana makuseni vandafuma kuwacha hembe dziya. Saka ndichiwacha kudaro baba vakandivinga. Baba vakati uri kundinyadzisa, ini ndiri businessman. Nezvauri kuita kuti unogara pamusika. Ndiri munhu ari well known, anozikanwa kuti ndine mari. Zvauri kuita izvozvizvi ndichapedzisira ndakuuraya nekuti handisina kana chimiro. Saka pavakandiudza muromo wekuti ndichapedzisira ndakuuraya, vachingoenda chete ivo baba, hembe dzangu padzakaoma, ndakabva ndangotiza futi pamba paya. Maigura vanambozova kuti ndabuda sei gidhi, vanangotora mwana wangu nebhegi rangu vandatiza, andadzokera kumusika. Ndadzokera kumusika kuya baba vakanditeera futi vandidzosa kumba. Vandidzosa kumba vandatiza futi. Ndatiza kuda ndakabva ndati baba vari kuramba vachinditeera. Inini ndoda kuti ndichinje nzvimbo iyi yandiri kugara, pavari kundiwana ndiri. Ndachinja nzvimbo iya, ndakabva ndaenda kogara kwamukwisi, ndokwandakaenda kogara ikoko. Saka havana kuzondiona futi. Ndichigara kudaro ikoko pambare ipapo, ndopandakazotanga kuchitsvagawo basa rekuti inini ndichishande. Ndikamboita house girl ndine mwana wangu, ndichishanda mumajubheki ndichitsvaga mari yekuti mwana wangu ndimuriritire. Ndichiita house girl kudaro, ndopandakazotsvagirawo basa rekuti ndigatanga kugadzirawo vanhu musoro. Ndopandakatanga kugadzirawo vanhu musoro. Hanzvadzi yangu ndopa yakazondiona mwana wamaiguru akashaya zvake hanzvadzi yangu iyoyo. Ndopa akazondiona ndichishanda ipapo. Akatonditi Alice, ndopa uri kushanda here? Ndikati ndopa ndiri kushanda. Saka mbuya pavakazofa 1991, hanzvadzi yangu yakaperekedza munin'ina wamaiguru mainini, vachiuya kuchindiudza kuti mbuya vakafa. Ndopa pavakanditora vakaenda neni. Takangosvika tikachema mbuya. Mbuya tichichema mbuya kudaro, takangoti ndichingopedza kungovachema izuva rimwe chete, takangoenda zuva rekuvigwa. Andachema mbuya kudaro vataenda kumakuwa tisati vanhu tete vachidzinga vanhu kumakuwa, vachidzinga vanhu payadhi, ivo tete Bia namai Majakwara na tete Enia.
vachiti kwanzanzi vanonga vese vanhu vese ngavaende kumakwa pano pamba apa pafanhu kuti pasare muno baba vakabvunzwa nemumwe murume nemumwe mukadzi wasingakwanisi kutaura nezita vachiti kwaamaudzi vanhu vari kudzingwa kuti vaende kumakwa koimi muri kusarirei baba vakati ndakagarira ndiri kugarira gati ndora ndakagarira avakati muchitadza kovhiga mai venyu here iwo varume ivavo takabva tangoenda takatuma murume nemukadzi takabva tangotungamidzana navo vataenda kumakuva ichichibva kumakuva ikoko vatinozodzoka pamba ndakabva ndangokwirawo bhazi namainini vatadzokera muno muHarare kubva ipapo 1991 handina kuzombodzokera kumusha ndakazodzokera kumusha musi wa 1 May ndichienda pamba pandakapaza dhoo repahozi ndichitsvaga gate riya rakanga rakaiswa ropa rangu reumhandara nekuti kuti ndidzokere kumusha uko ndaakusanganidzana nematambudziko ekuti inini ndakapfekedzwa mweya yevanhu vakafa pamakuva andaivatwa nababa zvekuti ipapo ndakapaza muhozi imomo ndikapaza mune imwe handazopaza mubedroom mandakapaza pandakarova dho ndomandakaona muine gate iri ndaona gate iri ndakabva ndaenda kuna baba ndaenda kuna baba kwamutare baba vangu vanogara panumber 13 Umsasa Drive Murambi mamutare ndokwandakabva ndaenda ikoko ndasvika ipapo ndakaona baba ndikati baba ndauya ndoda kuti mubvise mhiko dzese dzamakaisa pandiri mhiko idzi dziri kundipa nhamo dziri kundipa jambwa izvozvi makandipfekedza mweya yevanhu vakafa hapana chandiri kukwanisa kuti ndiite muupenyu hwangu chinhu chinobudirira zvikanzi nababa ipapo ndaitaura zvine hasha ndakamira pamberi pavo baba vakabva vanditi arisi mwanangu chigara pa nditauri ndagara pasi hapana kana chavakataura vandadzoka pamberi pavo ndikati baba bvisai mhiko dzamakaisa pandiri bva wandi tichigara pasi nditaure hapana chavakataura asi vakatanga kuchema vachema kudaro ndikati aiwa baba kuchema kwenyu imimi muri kuchema makagara zvakanaka inini handina kugara zvakanaka izvozvi kuuya kwandaiita kunoko ndataita mari yekukwereta kuti ndiuye kunoko hapana kana chavakakwanisa kuti vataura ndakatanga kuvapopotera ivo baba vangu ndichivapopotera kudaro baba havana kana kundidaira vakabva vatiza mumba mache imomo mubva waenda panze tetebhiya ndopa wakabva wandibata nemukadzi waiwo wababa wavainaye vandibata kudare izvozvo ndichida kuti ndidzingirire baba vakabva wandibata ndikati musandibate ndakakwanisa kudonhedza maini nava pasi pamwe chete natete vandabuda panze ndabuda panze kudare ipapo ndopa ndakaona mwana wababa iye anonzi Patrick angaine mupurisa wechikadzi waakanga ainaye Patrick uyu akandibvunza kuti chii chiri kuitika panapa vandamutsanangurira akati iwo hauna mvumo yekuti ufumure mhiko dzakaiswa nababa vangu pauri ndikamubvunza kuti iwo ndiwani akati ndiri mwana waamaudzi ndopa ndakatanga kuziva Patrick ipapo wangu wa musi wa 2 May ndopa ndakatanga kumuziva 2022 ndopa ndakatanga kumuziva iye Patrick ndopa akambva handiti iwe Alice pinda mumota tiende kogadzirisa nyaya yako ndikati uda kuti ndipinde mumota umu uda kogadzirisa nyaya yacho kupi akati ndinoziva kwandogadzirisa nyaya yacho ini ndakaramba kupinda mumota macho imomo mupurisa wechikadzi wakanga ainaye haana mbotaura neni ini ndakabva ndangononga sechoo yangu iwo Patrick mva andibvunza kuti saka waakuenda kupi ndikati ndakudzokera kuHarare ini handigari munomu ndakabva ndangotorawo sechoo yangu hapana akanditeera nguva iyoyo vandasvika parodhi vandatokwira bhazi rangu vandadzokera kuHarare saka ndadzokera kuHarare mangwana acho Patrick akabva ateera pane pandaitengesera mbatya kumaraini kwandaigara pahardware akabva Patrick akatanga kufona achifona kudaro Patrick akashandisa nhamba dzaakashandisa akati kwanzi tiri mapurisa ekuwaterfalls police ndikati kana muri mapurisa ekuwaterfalls police kwakanaka here zvikanzi taachikumbirawo kuti muuyewo kunoko ipapo nguva dzadza kutoti 2:5
zvarodoka ndikati ah kana dzanguva dzinedzi dza kuma 25 handicha kwanisa kuti ndiuye ku waterfalls police kana zvichibvira ndozoya mangwana kanza aiwa chirega itidini tuuye iko kwamuri ndikati akana makakwanisa kana muchikwanisa huya indiri kutengesa hembe pa hardway ndopa wakabva wa driver mota vauya vakauya vari 3 iye patrick akanga kapfeka uniform yechipurisa nemumwe mupurisa zvakare nemumwe mupurisa wechikadzi vasvika pandiri vaindibvunza madirection vandava director vasvika pandiri vanhu vaitotenga mbatya pandava ndiri ipapo ndopa aka mumwe mupurisa wechikadzi ndopa akabva handiti ndima Alice maudzere ndikati kanzi tauya ne peace order makatorwa peace order nababa wenyu kuti musasvike muchi mumusha ndopa ndakapakati sign aya pandikati ini handi sign handirambidzwe nababa kusvika mumusha nenyaya kuti ndoda nenyaya kuti inini ndakavabvunza kuti bvisai mhiko dzenyu ini ndine zvandoda kuti ndigadzirisana nababa wangu nasi wonditorisa peace order inini handina kusaina peace order yacho ndaramba kusaina peace order iyoyo mwana wangu akanga atoripo ipapo mukomana saka iyo mapurisa aya wakabva watanga kunyora nyora mapepa yandizoti vakanyora kuti ibva wapinda mumota yaubva wadzokera namba idzi dzavakashandisa dzainzi kwanzi hanzi ndiri mupurisa nanhasi uno ndinadzo namba idzodzo namba idzi ndakazoenda nadzo ndakazodzisecha pa iko keshi dzikaburisa rimwe zita dzakaburisa mapurisa vakazomboedza kufona kune munhu iyeye vakati uri mupurisa here munhu yakati handisi mupurisa asi ndiri shamwari yapatrick saka ipapo pandakaramba kusaina peace order yacho vakabva vadzokera inini wacho mangwana acho ndakabva ndakwira futi bhazi vandadzokera vandaenda kwamutare kuna baba ndichida kuvabvunza kuti ko peace order yamuri kunditorera ndiye kuti inini ndisabvunze here kuti imimi makandibata chibharo ndiri mwana mudiki mukandiisa mushonga baba vakaramba kuvhura gate ipapo handina kuenda ndiri ndega ndakaenda nemumwe mukadzi watinogara naye kumaraini uko akandiperekedza ndoti vakati hazvichaiti kuti mudini mufambe mega saka tasvika pagedhi ipapo baba havana kuvhura gedhi vakatuma mukomana wavo anonzi Thomas vasvika pagedhi ndakamubvunza ndikati baba varipo here akati hanzi varipo asi vati ndisavhure gedhi ndikati allright takabva takwira bhazi neshamwari yangu nemukadzi iyeye vatadzoka kunoku kuHarare tadzoka kudaro ndopandakatanga kubvunza vamwe mazano ndikati ndoita sei rikanzi endai kwasabhuku ndopandakaenda kwasabhuku ndaenda kwasabhuku ndakasvika ndikaudza sabhuku usabhuku kumusha ndasvika ndaudza sabhuku ndikati sabhuku ndomakurira ndakaita chii pamusha apa ndakakura baba vachindibata chibharo saka ndine dambudziko rekuti ndoda kuti nditaure nababa nyaya iyi ndoda kuti idini mushedze baba titaure nawo sabhuku pandakavaudza nyaya iyi vakabva vati zvakanakai ndekuti ndakambonzwa wakauya ukapaza madhoo ukaona zvawakaona asi hauya kunhu hauna kuya kundudza saka apa zvanaka wandudza regati vafoneri baba vakafonerwa vakauya ivo amaudzi vakauya nehanzvadzi yavo tetebhiya nyaya ikagarwa pasi tiri kumba kwasabhuku vakanzi amaudzi ndo zviri kutaura mwana kuti muimi makamubata chibharo baba vakaramba vakanyarara varamba vakanyarara vakabvunzwa katatu nasabhuku vakaramba vakanyarara zvikanzi zvino zvamaramba makanyarara isi taakunyora tsamba kwaDA kuti tikumbire mvumo yekuti tivhure makuva tsamba yakanyorwa zveshuwa ndikapiwa tsamba iyi ndikaenda nayo kwaDA tsamba iyi yanyorwa kudaro makamine mupurisa akanga arimo wechikadzi akanga auya nababa baba vaifunga kuti inini zvavakanga vafonerwa nasabhuku kuti inini ndiri mubhuku mubhuku iro rekwamukoi vaifunga kuti pamwe ndandasvika pamba saka vakanga vatoya nemupurisa wekuti andisunge kuti kwainda breaker peace order saka mupurisa wayakanyorerwawo tsamba yake anga ari wepamutasa police station bvanyorerwawo tsamba kunzi medium tsamba iyi
Mwenda nayo iye alisi tumpo tsamba yake na Strasbourg. Saka mupurisa akapuwa tsamba yake ndikapuwa tsamba yangu. Mupurisa abva ati aiwa ini ndiri mupurisa chaiye chaiye. Saka iwewe kana zvichibvira hande orara uri pamutasa police station. Mangwana ndokuradza kwani kwa DA. Zveshuwa ndakaenda nemupurisa iye akandibata zvakanaka. Akandipa sadza rake nenyama, akandipa mablankets ndikarara zvakanaka. Kuseni akandipa tea yake nechingwa. Akandi tichigeza apa ndikageza vandiperekedza pamutasa pa kwa DA. Ndasvika kwa DA, ndakasvika iri Saturday DA yanga asingashande. Vandaona anonzi registrar wacho vandamudza nyaya chakata mozodzoka mandi. Ndikati chirega ndidzokere kupi? Kubhukure kwa mukoi. Andadzokera kubhukure kwa mukoi kwe andasvika andaudza sabhuku mukoi. Ndikati sabhuku hanzi DA havashandi Saturday ne Sunday. Zvikanza zvakanaka. Kana vasingashandi, ini ndinda sabhuku, nda DA, nda mambo. Hapana kwa uchaenda, wakavu wabvarura tsamba yangu inini. Asi yakanyorwa kumupurisa na nasi iliko kumutasa polisi. Ndikati zvakanaka. Ndopa kanzi na sabhuku, iwo alisi zvawa kuchiita apa. Shunga ni za hama dzese. Kuti dzidini, tidzira tidzichi makuwai. Nikudzudza nyaya iyi ndikati amaita enyu musi wa 29 May ndopa ndakamba ndaunganidza musi wa 29 May ndopa ndakamba ndaunganidza hama dzese ndadziunganidza kudaro takabva taenda iko kuna sabhuku kumusha sabhuku takasvika vasipo pamba tashuka vasipo pamba takasvika paine mukadzi wavo mukadzi wavo vati sabhuku vaenda kumombe tikati wazaenda kumombe sei isusu vachizoti tiri kuuya mukadzi wa sabhuku bva afona tikanzi chi vaalisa auya nechi nehama zvikanzi vauya vakakwana here zvikanzi baba vavo havapo aripo iye alisi nedzimwe hama zvikanzi iwo sabhuku bva handi mukadzi wa sabhuku vanzi andipe phone vandi pa phone zvikanzi ko baba wako ari kupi ndikati ini handitauri na baba chivafonerai variko bva vafonera baba ndopa wakandipindura vakati chimbomira imbijana pamwe anogona kusvika vobva vazondifonera futi kanzi baba wanyu vati handichauya saka imi muchironga irimwe date tikati sabhuku nekwatabva kuHarare zvikanzi aiwa ronga irimwe date vakabva vangokata phone vakata phone kudaro isu takabva tapinda mumota vatadzoka tadzoka kuno kuHarare vataronga rimwe date remusi wa 11 June 2022 11 June ndopa tisati tasvika pamusi wa 11 sabhuku vakabva vandifonera musi wa 9 June vakati Alice muri kudiwa kudare muswa muno zvamakati muri kuya muswa 11 imimi muswa 9 uno ata nasi date randafona remuswa 9 dare richatanga muswa rinotanga muna 8 o'clock ndikati sabhuku dare rikatanga na 8 isati kwanisi kubata nguva idzi nekuti isu sinogara kuHarare baba vanogara mamutare zvikanzi zvandataura ndizvozvo ndekwachifani ndikwa sabhuku mukohi. Okay. Kwa wakangu wati tidzoke msoa 11. Okay. Nekuti sabhuku wakangu wata uroti ndiwo wa sabhuku, ndiwo wa chief, ndiwo wa mambo. Okay. Saka tikatashwa kana kai. Inini anzwadzi yangu, inini msoa 10. Ndakava naenda kwa uraromba kwa anzwadzi yangu. 11, watasimuka ne anzwadzi yangu, wataenda kwa kutitende kwa mtare. Takava pambana 2 o'clock. Kuti tiende kwa mutari tienda kutora vamwe. Tashuka mamutari takashuka past 6. Sabhuku bva vatifonera. Titori pamba pe imwe hanzvadzi yangu. Zvikanzi ko muri kupi tikati tiri mamutari. Zvikanzi ko kwa mutari muri kutsvaga chii. Tikati tiri kutora dzimwe hama. Kanzi munofanira kuti muzive kuti dare riri kutanga na 8. Ndikati hazvakanaka 8 tinodzibata. Saka ndopa ndakati kuudza hanzvadzi yangu. Ndikati hanzvadzi yangu woto ona kuti watorova mota sabhuku vari kutoti mukurumidza nekuti dare kutanga na 8 tapa watsomba sabhuku vakafona kanzi maakupi ndikati tichiri pa watsomba zvikanzi muri vanhu vasina kurongeka na sabhuku hanzvadzi yangu mvayangu ta tete regai ndiwedzere chi speed vawedzera speed takazosvika isu tinofunga dzakutoita kuma 210 tasvika kuma 210 takasvika vanhu vapa dare. Padara apa isusu takatarisira raini bhuku rese revanhu kuti rinenge riripo. Asi takasvika isusu paine vanhu 8. Ndivo vakanga varipo. Takasvika paina baba nemukadzi wavo natete nemukadzi wasabhuku nasabhuku nemapurisa avo mairi nemunyori. Ndivo takasvika vanhu varipo nemumwe mukadzi watakasvika varipo. Saka isusu tichisviko hanzvadzi yangu ichipaka mota
takatoti inga ndo tichisviko ipapa apo takashamisika kuti dare isiraitirwa musango isitaifunga kuti dare richaitirwa pamba pasabhuku takasvika dare richinzi riri kuitwa pasango mukadzi wasabhuku ndiyakatotipa mwana kuti tiende pasango ipapo tasvika pasango ipapo ndopanda kandishamisika kuti ko vanhu inga hapana nevanhu atangosvika atangogara tatakamhorisa vanhu vedare tapedza kumhorisa vanhu vedare tikati ndopakabva panzi namai vasabhuku ngavabvise mari yekunonoka vapabviswa $10 vatabvisa $10 kanzi ngavabvise $5 yekutanga dare vatabvisa $5 aitaura ndimai vasabhuku sabhuku wangu asingatauri vayabviswa yabviswa ndopandakanzi nasabhuku chitaura nyaya yako inyaya yangu ndakanda kuitaura sepakutanga semataura andiri kuita ndichiti pane vamwe vanhu vakanga vasina kudini kuinzwa sabhuku ndopa wakabva kuti hoo panapa tisi kutonga nyaya yekuvatwa kwako paguva nani nababa nyaya tiri kutonga panapa inyaya yekuti musi wandapaza mandapaza madhoo ndichitsvaga gate ndakatora picture yababa inini kanzi hatisi kutonga nyaya yekurepwa kwako nababa tiri kutonga nyaya yepicture nekuti baba wako vari kutaura kuti kwanzi izvoni iwewe uri kuda kuvagadzira uyu hanzvadzi yangu ndopa yakati isisu tingabve kuHarare here kuya kotonga nyaya yepicture zvikanzi yei ngaaburitse picture ndikati picture ndasiya kupi kuHarare ndokwandaisiya ndoti baba vaitya kuti picture iyi ndinozoiratidza vanhu kuti baba ava ndobaba wakandirepa zvikanzi saka panapa pasina dare rimwe ratichadini ratichataura panapa mwana wehanzvadzi yangu ndopa akabva ataura kuti imimi sabhuku muri kuita kunga matengwa ndopakanzi nasabhuku ukada kutaura muromo wauri kutaura iwo ini dunhu rine ndinoritonga ndinogona kutokusunga kana kusunga kwacho kwakurinzwe kunzi ndinokubhadharisa mombe mwana wehanzvadzi yangu ndopa akaramba achiita nharo hanzvadzi yangu ndopa yakazotaura ikati isusu sabhuku hatisuda kupedzerwa nguva isusu hatingadiri fuel yekuuya pana pakotonga nyaya yepicture isusu tinoda kuti tione makuva akapakavata baba pawakabatira resichi chibharo ndobva kanzi Alice hazviti kuti apinde mumusha nokuti ane peace order hanzvadzi yangu ndopa yakatanga kutaurawo kuti hazviite uyu mupurisa wasabhuku ndopa akataura kuti amaudzi hazviite kuti vanhu panapa isusu tatanga tagara padare kudhara vana vobva kure kwavabva kuHarare moti vana hazviti kuti vapinde mumusha vana ngavapinde sabhuku bva kuti hazviti kuti vapinde Alice apinde mumusha nokuti Alice ane peace order Alice angatoudza hanzvadzi angatoudza hanzvadzi yake kana mwana hanzvadzi yake kuti guva riri pakati ava vozotinongedzera hanzvadzi yangu ibva yataura kuti hazviite ngatipinde mumusha ndopakazonzi ngatisimukei ngatichienda mumusha vatasimuka kuti tipinde tiende mumusha imomo asi tisati tapinda mumusha imomo baba wakabva watanga kupenga kukanzi hazviiti kuti tipinde mumusha tapinda musipurisa wasabhuku mumwe wechikuru ndiye akazotaura kuti aiwa amaudza hazvitomboita vanhu ngavapinde mumusha ndopa takabva tapinda mumusha tapinda mumusha ndakasvika ndikavaratidza kuseri kwemba yacho kwekicheni kune guva ravakandivatira ivo baba vachiti vari kudzorera mhiko dzavo ndikati guva racho ndiro riri sabhuku akabva wapindura kuti hapana chinhu sabhuku vakandipindura vakatopindura pano vanhu vese vakanzi hapana chinhu angori matombo akangorongwa ipapo ndikati sabhuku kana muchiti matombo ngapafukunurwe kanzi hapana chatinokwanisa kuti tifukunure nasabhuku mumba muya mandakaona gateriya ndakaona pasisina patakabva kuona guva iri ndikati vanhu shuya imuone gate takasvika gate riya pasisina apa Patrick akanga asipo ipapa haana kuuya asivo sabhuku vakanga vataura kuti vana vese vekwamaudzi rida kuti vaungana apa isi takatoshamisika kuti iye Patrick wacho arunzi mwana wamaudzi asi padara paanga asipo gate patakarishaya ipapo sabhuku vakabva vagadzika vanhu pasi zvikanzi nyaya iri panapa inyaya dzekupenga Alice akangokura achinzi munhu anopenga muno mumusha saka ini kuti nditeerere nyaya yebenzi hazvichaiti iwo Alice handichada kuti undifonere nhamba dzangu dziri mufoni mako ubva wabvisa nyaya ingaibva yangopera ini ndakavapindura ndikati sabhuku nyaya yangu haisati yadini yapera nekuti imi muri kuda kuvharidzira kuti vanhu vasaziva kuti panapa ini ndakabatwa chibharo nababa uye muri kuda kuvharidzira kuti bhuku risazive kuti panapa pane guva
sabuku ndopa wakabva wangoti vanhu chipararai vanobva wangoparara isu vatakwiro vatangopinda mumota vatadzoka kuno kuHarare tadzoka kuno kuHarare musi wa 14 June ndakabva ndaenda ku Star FM kuna Tete Tilda nehanzvadzi hangu kutaura nyaya iyi tataura nyaya iyi taikumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti ndingaifambise sei Saka ipapo pandakaenda ku Star FM musi wa 14 June ndopa kabva patanga hondo na Patrick Maudzuri ndopa akatanga kuchindirwisa akutanga kufona saka ini ipo paipapa kutaura kwandakaita pa radio ini pane vamwe vaifona vachindi parubatsiro iye ndopa akatanga kuchifono iye Patrick uyu achiita kunga semunhu ari kuda kundibatsira iye asingadi kundibatsira ipo paito ndithreaten achitoti iwo alisi kufumura kwawaita mhiko dzababa vangu dzekuti iwo wakavatwa nababa ndoda kutokuuraya nemwana wako ndopa akatangira ipapo foni yangu yakaita pungwe zvekuti kana muroro wangu akashamisikwa akatoti ko chirudzi kana ihanzvadzi yangu yakati ende tete muri kubatsirwa ndikati asi kubatsirwa kwacho vahanzvadzi kwanyanya nekuti ipapapa ka ndakutopota ndichifonerwa naiye Patrick achiti ndoda kutokuuraya ipapo saka namba dzese dzaindifonera nadzo ndakapedzira ndakadziseva dzese mufoni mukadzi wakanga akupota futi achindifonera nevana vake vachindifonera vachiti iwo haumbofa wakaparadza gona rababa wangu iri nekuti iwo uri munhu wekushandisa mumusha saka zvese zvaiitika zvekufonerwa ndaiudzwa muroro wangu ndichiudza hanzvadzi yangu ipapo kubva musi wa 14 iyoyo ndingazoti musi wa 21 July Patrick akauya kumba akandidirira peturu pa window akaronga zvidhinha kunze kupa madziro emba vadira peturu kudaro vatungidza atungidza kudaro akabva atiza saka ini ndakanda karara mu ndoni ndinoshandisa marumu mairi ndakanda karara mu dining mwana wangu akarara mu bedroom saka mwana wangu ndiye akanzwa wema wepeturu anzwa wema wepeturu nikunzwa moto uchiita noise ndiye akazotobuda achitonditi mama mumba mumune moto aitochema saka kuseri kwedoo kwakuine zvigubhu 3 zvazviriko zvemvura nebhaketi rimwe chete akatora bhaketi rimwe chete bvaadira kudira kwakaita moto yavabva wawedzera saka inini ipapo ndakatombomira kuridzawo mhere ndopa ndakabva ndatanga kudira rimwe bhaketi mvura bvaadira akadira mabhaketi matatu moto yabva wadini bva wadzima wadzima kudaro moto ndopa akafonera hanzvadzi yangu nemuroro wangu achizivisa kuti ndozvadini ndozvaitika hanzvadzi yangu nemuroro wangu vakauya vakandiona ipapo makusena acho ndakabva ndaenda komhangara nyaya yangu kumapurisa mapurisa abva wanditi tainzwa nyaya yenyu mozodzoka mangwana makuseni ndadzokera mangwana makuseni musi wa 22 mapurisa ekuwaterfalls ndadzokera mangwana makuseni vachiti ndiuye kuti ndizive kuti mupurisa ari kuita nyaya iyi ndeipi ndopa ndakasvika Patrick aripo akabata newspaper remanika post achiti ari kutaurira mapurisa kuti kwanzi arisa ari kufumura mhiko dzababa wangu nekuti inini mumanika post imomo ndaandirimo ndaandiri nechepamusoro munewspaper pazasi paine picture yababa achiratidza mapurisa mapurisa ndopa wakati aiwa mupinzei mungaavharirwe ndosaka iwo wakapisira Alice nenyaya yekuti iwewe Alice ari kufumura mhikwedzi muvharirei saka paakanzi muvharirei ipapo pane mupurisa akabvunza kuti kweiwo unonzani iwewe akanzi ndonzi Patrick Maudzi ndopa ndakati kune mapurisa henaro ndiye munhu andiri kutsvaga iyeyu zvikanzi pano Saka ipapo ndopa ndakatanga kupopota imomo ndikati iwo ini handikuzive chakasaka kuti uye kondipisira mumba chii Patrick akatanga kupindura kuti kwanzi inini pandimire panapa handifenda kamboenda kumapurasi handiendi kumapurasi kuretreat kuenda kokupisira mumba asi kuti ndiri kurwadziwa kuti iwewe uri kufumura mhiko dzababa wangu sei ndopa ndakamubvunza kuti iwo hauti baba wako iwo ufanwe Maudzi iwewe ndiwe wega here mwana mumusha maMaudzi akati ndiye mukomana mukuru iye Patrick ndomuromo akataura iwoyo mapurisa ndopa wakati nyararai mvandanyarara ndopa akanzi nemapurisa toda kuenda kuti toona padini patsvaimba yako
Ndopa ndakati zvakanaka. Ipapo mapurisa vakati chipinda mota ya Patrick ndikati hazviti kuti ndipinde mota ya Patrick. Mapurisa vhawandi chitungamirai. Ndopa ndakakwira lift vandaenda. Mapurisa ndakataura navo, asi mapurisa akazotera. Pakazotera mapurisa anga akuita nyaya yacho chaiye chaiye. Ndiye akazouya, vakazouya vari vaviri. Vatanga kundifonera kuti ko muri kupi? Vandadzokera panzvimbo iya iya ndaimbotengesera iya yepa hardware. Ndopa ndakazosangana navo. Vandazopinda mota mavo, vatasvika. Asi mupurisa wacho tasvika ipapo. Akanga akabata mapepa ake nebhiro. Tapinda mumba imomo ndakamuratidza kuti apa ndopadini ndokutsvakwa kwaita chi zvinhu zvangu. Mupurisa haana kana chaakanyora. Saka isu takati ko imimi sei musiri kunyora zvamuri kuona izvi. Maketeni kutsvakwa aita, masofa kutsvakwa aita apa. Uye papa ine simbi yanga yakamiswa mumadziro yekuti inini dai ndakakwanisa kuvhura door kana kuti mwana wangu dai akakwanisa kuvhura door aibva aroha nesimbi iyoyo. Akati musandudze zvekuita. Mupurisa ndiwo muromo wakataura kwandiri. Saka ipapo vamwana vakanga varipo vakabva vatanga kupenga. Ipapo vachitaura kuti ko imimi muri mupurisa werudzii musinganyori statement kana kuti bvunzwo isusu mawitness kuti tikuudzei kuti chii chadini chaitika pano kanzi hapana chamunondudza. Ndopa ndakati mupurisa ndiri kukumbira kuti ndipindewo mota yenyu kuti ndidzokere kupi ku waterfalls. Kudzokera kwandanda kuita ku waterfalls ndanoda kutaura na officer in charge. Ndozvandaida vaharamba kuti ndipinde mumota muya vandafamba netsoka. Vandadzokera. Ndadzokera kudare iko kundakasvika mupurisa uya apo. Achindiona ini akabva andishedza. Vandishedza kudaro ndopa akati kwanzi ndakutora statement. Ndoti tuda kuti muende kucourt. Anditora statement kudare ipapo. Achiti tuda kuti muende kucourt. Akabva andichibuda imudzokere. Mangwana modini mozodzoka. Ndikati aiwa ndoda kuti ndione officer in charge kanzi hapana need kuti muone officer in charge. Officer in charge wabuda. Ndopa ndakabva ndangodzokerawo kumba. Mangwana makuseni iye akanditi mudzoke panapa pa waterfalls. Ndadzoka pa waterfalls paya. Akabva anditi ndichingosvika ndichingomhoresa. Akabva anditi chitungamirai kuenda kumbare court. Ndakasvika kumbare court kuya vandamira. Ndakasvika kuma past 11. Ndakangotarisa mupurisa uya vazosvika. Asi paakasvika mupurisa akasvika ine vamwe vasungwa. Patrick handina kumuona. Ipapo. Pava mwasungwa wakanga waripo handina kumuona Patrick iyeye. Saka ndakazongo erikana mupurisa aya kunditi uyai kuno. Vatasvika pane panosvikira vanhu mapurisa kana vaine vanhu vachibva kuma sales. Ipapo ndopatakasvikira vataona vanhu vanoshanda mumakoti varipo paine vanhu vakangowanda wanda. Ndopandakazoona Patrick ipapo. Patrick akuverengerwa pepa iri achinzi Patrick iwe uri kunzi wakapisa wakadira fuel. Patrick uya bvaharamba. Paakaramba kudaro mupurisa uya aitobvunzwa kuti zvakati zvinga munonyora date rezuva rakaitika nyaya iyi hamunonyora kana time yacho yekuti munhu ari kuti imba yakapiswa. Ndopakanzi naiye ndichagadzirisa. Inini vanditi chibuda ipanze. Vandabuda panze. Vatora naPatrick vaenda kwa prosecutor. Asvika kwa prosecutor. Ini handazondoko aenda. Akazongo ndishedza. Iye mupurisa uyu mvati chiuya ikuno. Ndadzoka. Ndakupinda imomo. Ndakazongo naPatrick akagara muna prosecutor imomo. Prosecutor vandibvunza. Akati Alice. Sei uri kuti iwo Patrick ndiye akapisa imba. Ndikati Patrick uya agara achindifonera achiti Alice ndoda kukuuraya. Ne mwana wako. Saka ndiye chete akadini akandipisira uye akadira fuel. Patrick izvo zvinhamba dzake dzaanofona nadzo dzakasiyana siyana. Ndofunga namba idzi dzakusvika kuma 100. Anenge achi namba idzo kada kuti uende nadzo kana kuti udziseche pa iko keshi. Dzine mazita evanhu vakasiyana siyana. Dzisina zita rekuti Patrick. Dzine dzisina kana address. Svika na prosecutor. Nyayenyi haina humbo. Saka nyayenyi ingaimbo feiwa. Ndokutaura kwaakaita achitaura kumupurisa. Akati mupurisa iwe uchienda ofeya nyayai. Kana nyayai waifeya. Kana nyayai yakuoneka humbo yochiuya kukoti. Mupurisa haana kumbonditeera kuti azondibvunza kuti nyayai kuti azondizivisa kuti kana kundibvunzawo kuti zvinhu zvakamira sei. Haana. Musi wa21. Musi wa 8 ndakabva ndaona before 8 Patrick musi wa 5 ndakaona mota
kumaniru kuma past 8 yakamira pamugodi hanzvadzi yangu yaibva kundifonera ichitondiswedza kuti tete maswera sei nekuti kubvira kwese kupiswa kwaitwa imba uko hanzvadzi yangu nemuroro wangu wangu kugara vachindifonera kuti tete muri sei ndikati handiri nani vachitoti tete kana kufamba kwenyu chifamba imi nemwana wenyu kana kufamba omine vamwe vanhu musasafamba mega saka ipo papa wakandifonera ipo papa musi wa 5 maniru vachitoti kwa maswera sei ndikati ndaskera maswera avo Ndopa ndakama ndawa foni ila ipapo vaito ndivunzo tukua mwana hauya ndikati mwana hasata hauya. Vashiva kukata ndichivura du ndopa ndakaona mota ya kanga yaka mira pa mgodi. Mota ya Blake wish. Saka pandaka dauti ndiende ipapo wishi ya yaka vaya reversa. Ya reversa udara ndina kwa nsauti ndi ibati yaka vaya enda. Saka musuwa 8 kuma past 4 ziku zezu warodoka. Ndaka sanga nzana na Patrick pakona. Zekuti ndingangoverenga kana kuti 20 meters kubva pamba pandinogara ndakabva ndaona mota ya Patrick iyo wishi iyoyo ina Patrick mukati akapfeka jacket rake rine white rine white rine mumaoko mumine red ne blue nipana papa ine red ne blue ari mota mumota mu andiya I driver mota kumberu kwako ine mumwe munhangari iko mutema kumashuro kwako ine mumwe munhu saka angari kumashuro kwanda onyatsokumona asaka bva avhara mahwindo iye Patrick bva aida kuidzosa mota iko mashure but akatadza nekuti ini ndakaramba ndakamutarisa ipapa ndakamutarisa kudaro ndakaedza ndakatoridza mhere ipapo ndikati Patrick ipapo bva famba bvaenda kumberi bvaita kakutenderera ne road iyoyo manera chei waya ndopa akabva adzoka adzoka kudaro Patrick inini ndakatanga kunzwa mudumbu ndofunga kumva kuma past 1 ndichinzwa mudumbu ndiri mumba imomomo uyu chairman wekuma line kwedu akanga akupota achindi pavanhu vekurara navo saka musiwo pata musowari musowa chei iyoyo pandakanzwa mudumbu iyo mami nemwana wangu ne mumwe murume airara na nemwana wangu saka ipapo kuti ndibude kunze ndakangoverengera ndikati regai ndisunge mudumbu mangu ndakarara nedumbu dzimwe nguva dzacho ndaimuka ndogara ndikati ndozobuda kwa kuchena kuma dzichingoti 3 o'clock alarm yangu ndoti ndowanza kunamata na 3 o'clock alarm yakabva yangorira ndikati chiregai ndi 3 zvadzakwana kwatochena regai ndibude panze ndakatoudza mwana wangu mukomana ndikati baba junior na ndakudini nda baba junior ndo ndakatomutsa ndikati baba junior ndakubuda panze ndirikunzwa mudumbu zvikanza enda yenyu mama saa andatovhura door ndichipinda mutoilet ndichiti garei pachemba kudai so ndichitarisa uko kumberi kwangu ndakaona Patrick achuya ndichiona Patrick achuya ndakatoridza mhere kubva mutoilet ndichimhanya ndichiti ndidzokere mumba mandinogara ndopa ndakamva ndanzwa pfuti yakabva yarira kuti pa Saka pakarira pfuti ipapo ndopa ndiri kupedzisira kuziva ndakazonzwa mwana wangu achiti ndakabva ndadona pasi. Ehe ndadona pasi kudaro mwana wangu anoti akandidhonza pamwe chete naiye baba wa junior wakabva wandidhonzera mumba. Vandidhonzera mumba kudaro ivo vari kuti vanzi vanhu nguva diki diki wakabva waungana. Saka inini ndakazopepuka ipapo ndakaita kakufenda. Ndaita kakufenda ndakazopepuka pakauya muroro wangu nehanzvadzi yangu ndopa ndakazopepuka pandanda kuita kakuziva nekuti pandanda kuita kakuziva ndainzwa mumhino mangu maita kakunhuwa pane kakuhwema kakaa kari mumhino mangu kandainzwa nemukanwa ipapapo vanhu vaiti pandakapepuka ndakabatiswa sauti vamwe vakandiisa mafoni pachipfuwa muroro wangu nehanzvadzi yangu ndopa wakambogara Vozo vovo kwa kudini kwa kuchena. Saka ipapo ndopa ndakamva ndazo kwa kuchena kuda pakakangoedza vanhu varipo ipapo vakamira vanhu vemuraini ndoti vanhu vakangawanzwa futi kurira. Saka ipapo ndopa ndaka murona wangu adzuka kumba kuno kumba kwake nehanzvadzi yangu. Vanhu vemuraini vamwe vakandiperekedza kumhangara nyayai. Ndaperekedzwa kumhangara nyayai mapurisa papaka police base. Mapurisa vamwe vakauya vachiti vaitsvaga bara hamene nekamukanu kavaiti vari kutsvaga havana kukawana vasina kukawana kudaro
Wakabwa wanditi zvamanga mangara nyenyi mangwana munofana kuenda kumunofuma muchienda ku Waterfalls Police kuseni kwa cheiko kongo ndakafuma nchienda ku Waterfalls Police ndi kuti ndinzwe kuti ari kuita nyaya yangu mupurisa ndiani ndashika ku Waterfalls Police wakabva kuti nyaya yenyu haisikuitwa panapa iri kuitwa ne homing side vhondi nyori rakapepa kwakati munofuma kuenda kuseni mozoenda mangwana ku Central Homing side kota kuti muzi kuti nyaya mupurisa ari kuita nyaya yenyu ndiani ndopandakabva ku Waterfalls Police netsoka ipapo kudzokera kumba ndakuda kuti ndisvike pamba pandakaonera paya paya Patrick pandanchiti ndove ndinga 20 meters kubva pamba ndopandakamva ndaona ndopandakamva ndaonera futi chi mapurisa vari pamba pangu ndiri ipapo ehe ndopandakamva ndaona mapurisa vari pamba mumwe wacho aitogugudza papa ine mapurisa mairi echirume nemukadzi mumwe chete ndopandakati Kuma purisa aripamba ya, alikuwa gachini ndiri kubva kumapurisa. Ndipo ndakamba ndafambisa. Saka pakabva paita umwe mukadzi wepa next door akabvata, "Mai vamuri kutsvaga vari kubva uko, vatadhumana." Takatodhumana vabva muyard vakoya kwandiri. Vatonditi makadii ndikati ndipo makadiwo. Zvikanzi ndima Alice maudzeri ndikati ehe ndini. Saka zvikanzi nemumwe wacho, takusungai. Ndikati mandisungire chiiko. Zvikanzi takusungirai kuti imimi iyo vakangoti takusungai mozotaurira nyenye kumberi asi chakazoitika manje hanzvadzi yangu ini ndandine airtime ndakamba ndafonera hanzvadzi yangu ndichiudza kuti ndasungwa vakati masungirwe ndikati varuti nyenye yacho munotaurira mberi saka hanzvadzi yangu ivakakwanisa kumudza kuti Alice tamusungira nyenye kuti hanzi akatuka Patrick ehe ndo zvavakaita vakatuka Patrick saka ndakapera kufonera vanhu vakawanda kana vamwe vanhu vepamaraini pedu vamwe vakatotumira mameseji vakati zisa hama dzenyu iyo mapurisa acho iwayo wakabva vandichakurabva vandichitsa pa central pa camp yavo vandichitsa pa camp yavo ipapo ndakasvika Patrick vapedza kutondisunga ipapo vakabva audza Patrick kuti tamubata tinai saka iwo chuya tisangane pa camp tasvika pa camp ipapo takasvika Patrick aripo Patrick uya aripo takasvika ari muofisi memapurisa iwaya. Ndopa akatanga kutogadzirwa ipapo kutotanga kutotaipwa ipapo. Ndopa ndakatanga kuverengerwa kunzi iwe Alice takusungira nyaya yekuti hanzi iwewe uri kunzi wakaenda pakopa kabhana ukatuka Patrick uchiti iwe Patrick wakaromba. Ndikati nyaya muri kutaura iyi inini regai ndikuudzei. Ini ndakaenda pakopa kabhana. Ndaenda pakopa kabhana. Ipanomira mabhazi aPatrick acheiwa yakanzi P&M Express. Ndakasvika ipapo. Ndikati inini. Ndiri kubvunzwa kuti mabhazi aendwa aPatrick mabhazi aendwa anonzi ndoa Patrick Maudzi here. Winda akanga aripo akati ehe. Nda Patrick Maudze. Ndikati ko iri zita iri randii naro iri. Munori zivo iri ni phone number iti. Uyu window andaka bunza akati. Riga indi kudedzere mwa munu. Munu waka sheza. Ndi yaka kwanisa kuti. Zita iri andaku riziva. Asi chanda zia phone number. Zichi zira apai. Number iti ndinadzo mfone mangu. Saka paka daila number iti. Iye number iti zaka vazabuda zichiti president's office. Saka munu uyu. Iye achitotaura kuti munhu uyu akatombotirova kugaraji kwedu pakashayikwa mari pabasa ehe mubhazi achiti kwanzi anoshanda kupresident's office munhu ane phone number idzi ndikati waita hako ko idzi dzimwe idzi dziya dzakamboshandiswa dziya dzichinzi ndiri mupurisa wekwaterfalls ndikati ko idzi unodziziva here idzi number idzi akati munhu uyu munhu ndi manager wekubasa kwedu ndozvakabva ataura ndi manager yekubasa kwedu ndikati munhu ina akandifonera achiti mupurisa akatombofonerwa futi nemapurisa ekwamutasa achinzi muri mupurisa here akati handisi mupurisa akati ndiri shamwari ya Patrick aiwo wakuti ndi manager yekubasa kwedu waita hako vandatobvapo vandaenda kumusasa project ndonya yakaitika iyoyo saka Patrick uyu manje uyuka ari kuedza kuti anga musi wacha aitoedza kuti inini ndivharirwe kuti kana inini ndavharirwa nyaya yekundipfura neyekundipotsa kwaakaita nepfuti yobva yarova saka tirimo mumapurisa imomomo ndakaendeswa kwa member in charge ndaendeswa kwa member in charge bvati regaindi kuendisa kuna superintendent kuna detective iri
superintendent. Vandaendeswa ikoko. Ndaendeswa ikoko. Vanzi, nyayacho ndiye chimva. Ndatsanangura sematsanangura andaita iwayai. Ndopa kanza, ko iwewe Patrick se uri kusungisa Alice Maudzi. Iwo wakamuridzira futi nezuro, marimwe zuro. Zvikanzi handirambobvira ndambomuridzira futi. Zvikanzi iwo utori musungwa. Alice pana pati sikumuvharira. Uye nyaya kuiwo haina humbo. Uruta akakupopotera une ma witness iri. Patrick akati ma witness ndinao. Kanzi kana une ma witness sei pasina kunyorwa apa. Ndopa ndakanga tanzi Alice iwo pana apa usuvharirwa. Buda uende kupi? Kumba. Iwo Patrick iwewe mapurisa ewo nyaya yako iri homing side. Mapurisa akatomira kuti adini akubate. Kusikana nasi kutaura kwa ndiri kuitoku. Patrick wacha asata abatwa. Kubva musi 9 kundiridzira futi kwa akaita. 9 July. 9 August. 9 August. Okay. Ehe. Asata abatwa. Ndaandaka tarisira nekuti kubva kwa ndakaita kwa homing side. Vaka nditi varikuya nezuru. Nezuru havana kuya. Saka ameno nasi ndakava tarisira. Kuti vanogona kuya ndoti vanga vachiti varuda kuona pacho. Pandino gara. Ehe, pacho pakapiswa imba ni pakaridzirwa futi ndoti vaiti vada kuya meno vaiti vada kutsvaga bara here ameno nechimwe chinhu chavari kutsvaga ipapo. Saka yekubatwa chibhare masangana anomirira madzimai ari kuti chii kana makabvutora nezvo kuti aone kuti mabatsirwa here kuti yasvika paku kuwana kuti justice. Vakanditi zvoni pandakaenda kumusasa project vakati nyaya yenyu makamhangara here ndikati ehe nyaya yenyu nyaya yedu isu takamhangara saka vakati zvamakamhangara nyaya yenyu kana iri kumapurisa kana vapedza mapurisa zvavanenge vachiita Patrick abatwa hanza aitwa sei aitwa sei mapedza nyenyu iyo vakati ndopatete akutangira uye vakati zvoni kana ndichida gweta vanondipa. Nyaya Patrick hongu iripo ya ari kutreatina yekubuda kuuraya nekupisira yekumbo ndikureva yekurepwa nababa pamusoro peguva ehe yapapi yekurepwa pamusoro peguva takavhurisa docket ndoti mapurisa ekwamutare wakazonduti tichivhurisa docket mapurisa ekwamutare ndakaenda nawo kumusha vari 7 papa ine ma detective egaega atakaenda nawo vari 7 vakaona makuva acho vakatora ma photos ne picture yawe ye police ese makuva vakabvunza baba kuti baba guva iri nderani baba wakati handizivi asi mukadzi wavo ndiye akapindura kuti igomba rangu mupurisa mwe detective ndiye akati zvamuruti igomba remarara here akabva haramba akanyarara. Zvikanzi baba takugadzira application yekuti tifukunure makwai. Saka pakugadzirwa application kwakaitwa uko ndokwakonzera kuti ndokwakonzera kuti Patrick achindirwise. Uye Patrick uyu manje zvaakuchiita manjeka ari kuti baba ndova nenhamba dzemupurisa detective ari kuita nyaya iyi. Saka iye Patrick ari kushandisa munhu wechikadzi kufonera detective uyu kunetesa detective uyu achiti kwanzi ndini Alice Maudzi mapaonaka ndini Alice Maudzi senyaya yangu muri kuidelaya ndekuti makuva yaka akatorwa ma photos muswa 4 July sei muri kudelaya nyaya yangu muri kuitsika mapaonaka saka mupurisa uyu akatofonerwa achitukwa zvekuti asvibe moyo. Achiita kunga ndini ndisirini ari munhu wechikadzi akatsvagwa naPatrick achiti ndini Alice Maudzi mapaonaka zvekuti mupurisa uyu aita kakusviba moyo mapaonaka zvekuti makuva adai akatofukunwa ndofunga last week saka mupurisa uyu akatotukwa futi saka kutarisira kwenyu zvingaitwisa rini pakubva kufukunura makuva so that isusu watapena kuti tione mukana wekuve tiripo tichikutinisa izvozvo pakufukunwa ndokuti mupurisa uyu kachiripo ndechekuti inini mupurisa uyu ka nhamba dzake chaidzo dzeselfoni ndinadzo
Asi ndaiziva kuti kana achindifonera inini ka aindifonera ne land ekubasa ehe ndo yanofona ini chida kufona ndaifona paseo yake saka mupurisa aitopota achindifonera achiti tete imimi chendai akandituma kuti ndiende ku ku clinic ku Edith ndakatoenda kuti ndi nditariswe marizau tsangu inini izvozvi zvirepa akabuda ehe akabuda saka iyaiti tiri kumirira marizautsa erepi kuti tichione kuchi kuchifukunura makuwa okay. Saka marizautsa aya erepi akabuda kwakaita akatobuda musi wa 9 August ehe o 9 August okay. Marizautsa aya atoone mapurisa izvozvi izvo saka vanga vada kuti vachizivisa vekwa mutara kuti marizautsi amama kamirira taanawo saka inini ndichanzwa kumapurisa acho kuti date racho irini eh maita pastory about mukao once mukanzwa date mutizivisa kuti tirakunoona kuti mapurisa acho tapasarawo anditika chinawa chiri nziri kuti imimi munofanira kuona justice muona uzororo ichokwadi ndova variro yedu chete iyi pari zvine zvandina kana zororo zvekuti handisi kukwanisa kana kugara pamba izvo zvandisi tori pamba pandinogara nditori pamba pamwe pandakatovigwa nekuti chiri kuitika ndechekuti mapurisa akauya kuzondisungaya achiti ari kundisungira kuti kwai ndakatoka Patrick ndo pane dzimwe namba dzacho dzaindifonera ini vakuru vanoti mosva irori inguva chete zvinogona kuitikawo izvo nezviri zvinodelay but mosva irori ndotenda